Gadzira sei mishonga zvichienderana nehonde yatinayo nechirwere chinonzi January disease. Mose munoziva kuti kana bundo rangu wakuita green maticks anowanda, and pamaticks ipapo ndo pane brown tick inokonzeresa January disease. Ndinofara chaizvo kuti Treasury yakambopa maprocessors edu emishonga namamanufacturers mari yakati wandei yokuti vanofanira kumbokavha mushonga kwemamanzi matatu ari kuuya, asi tinoramba tichienda kuTreasury kuti tikumbire imwe mari so that tigare tiri mberi ne6 months. Saka tichavakumbira kuti mari yavakambotipa vawedzerezve nekaviri kana katatu kuitira kuti tigare tine mishonga yakaita sei. Iyi mishonga iri muno ichakavha maprovince matatu, maNicaland nemamwe maviri emashonaland. Tine macompanies mamwe akaita sana Coopers nana Campbell ane maprovinces avo vanodi avanokavha, and tichaendawo tindoona kuti vari kuita sokugona here kuri kuita agroshep iri kugona iri panapo kuti mishonga vava nayo, mishonga iri kuenda kumafamasi vachafara nokuti mombe dzichatadza kufa nokuda kwemishonga yavako. We are one of the 3 manufacturers of acaricides. So we are currently running a national dipping program with government, which we must appreciate in terms of government initiative. Government has been extremely supportive in terms of protecting the national herd. We've been fortunate to be one of the indigenous companies that has been able to participate in terms of empowerment. We currently run a plant that you have had an opportunity to see, where we have current capacity is 5,000 tons per annum that we can produce, which is way more in excess than the country actually requires at this point in time. We have had operational challenges in the past, but this year government started off on a very high note. They provided us funding to be able to start the program, which you will see today. We have the bulk of the material has already started coming out, and deliveries are already currently underway in different provinces. We manage 3 provinces, Manicaland, Marsh West and Marsh East, and I must say in all those provinces they already have adequate caricides. So we expect that the mortality rate is definitely going to drop with the continuous 554 dipping program that is in place, and we are working closely with government to ensure that this dipping program is a success.